AFM, Amazing Grace. All right. So Baba Dube ndokunzwa muhana yawo. Kuti nekubatsirwa kwese kwandaitwa nenyasha dziri pana Bishop, regeraiwo ndipe chipo changu. Ende munoziya chechi haifambiswi kuti imire ite mastructures. Mweya mutsvene anoenda kuhana dzewanhu wondotaura chii nawo. Ende chechi inowakwa nemadonations, nepartnership, netithes and offerings. So Baba Dube ndobva wandoona the then assembly administrator. All right. Not me. Wanda ikoko wakaenda nema properties 3. All right. Kuna church administrator ku your former church. Yes. So wanda nemachi ne donation yawo for 3 stands. All right. One stand was for another pastor. Wandaiwa now per assembly. You understand? Another stand was for the church. All right. Another stand was for Achihera. All right. My late wife. All right. May her soul rest in peace. Yes. Saka tapiwa mastands aya. Remember AFM in Zimbabwe, it's a very structured church. True. Aitombodi kuti chinhu chayo chayapiwa chiende kune umwe munhu. As long munhu amenshena kuti zoni ichi church, mvura iyi ndeye church. Kana uda kuita zvakaita sei, ine a very system yekuti inongoramba iri yechurch. Church ndeche church. Kana even muministry mangu ini munhu akauya akati dhora iri ndere church. Kuro ndere ungano munhu wese. Anditombotori for my benefit. All right. Yeah, you understand? Ndiripanzwisisa. Yeah, sikuru nyika mupanzwisisa. Ndababata. So ratinozokwasaka wazukuru. Ndoziva kuti wamwe wazukuru wenyika sekuru. Wamwe vanobatirira papa. Wakatsamwa. Abati zvamaita matogoni. Kana tichizwa kwasisa ngatiwa kwasisa edu pekupedzisira. Pamwe hasha dzawo wakatsamwa. Ende sekuru wenyika wazukuru wako wanotuka. Those guys wanotuka. Vane ukasha. Wakamuzwa kuti zitari kuti Bishop